say Wicknell got married some couple of days ago. Sagamanje, you know, when Varutaura about it, Chichi, so we've got more veins right here. And a comment or complaint about Ziruta or Nevan. So let's hear him talking right away. Oh, my time, Chingamira program in Muzora stands one of her. And I think that was on get with a merit, quite say Wicknell. I got to say 50,000. And was it all was on the bright price you. Irkupaye vazhinji kwaimari yakawanda samarore mukadzi uye mukadzi wacho wakaita muguru kwaiziguruzi mai racho zinorikaita ziguru nderenywe revanhu kwaiye waita zimai zihombe ziguru aiwa ise wife yake ise wife material yake vanhu vaite kapu apa handiti ikono zvino chaite chimwana mukadzi chiWicknell Junior mucharwadziwa futi aiwa musarwadziwa musarwadziwa ngevanhu vari ruchiso kwaiye wakakoka tuku kati tuku yaundiimbira ndiri ndoga tuku kwai unoite 4,000 ari kunocheka aiwa vanhu musarwadziwa vanhu ngatisangorwadziwa mazimbabwe chii nevanhu ayo vanhu musarwadziwa chii